vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanashi, inini ndinofara chitupa changu vigaiwo zvenyu, inini ndiri mudzimai wechidiki zvangu, ndine twin sister yangu iyo yakashaya. This was 2 years ago. Isusu takangoberekwa tiri vaviri mumhuri medu. Kutaura kuno ndine chigumbu muhana mangu nekuda twin sister yangu iyo yakashayika. Ndichitanga kufambidzana nemurume wandiinaye, twin sister yangu yakabva yatanga kusandifarira. Handizivewo kuti why zvainge zvichidaro, asi inini zvangu ndine moyo murefu zvekuti handina kuzomboita hanya nazvo panguva yacho iyoyo apo paainge akangondigumbuκira. Takazoti tati garei, ndipo mumwe wangu paakatanga kuronga kuti tinge tichizoroorana, akabva aronga zvinhu zvake nekukasira ndokubva atumidzira munyai kuti ange achiuya kuzozivisa vanhu vekwedu. Zvinhu hazvina kuzombononoka kufamba, ende zvainge zvichifamba negwara chairo chairo rakanaka. Ndakazoenda zvangu kumusha kwemurume, ndiko kwakazova kuparadzana nemutwin sister yangu, iye osara zvake pamusha. Ndakagara paya nemurume wangu zvakanaka kusvika pandakazoitawo pamuviri hapana kumira kukura. Ndakazoti zvino nhumbu yangu payainge yava ne8 months, murume wangu ndipo paakati tinge tichidaidzawo twin sister yangu inge ichiuya kuzondibatsirawo mabasa aya epamusha, nekuti ndainge ndava kutokurirwawo senhumbu yainge iri nhumbuwo yekutanga. Yainge ichindizvimbisa makumbo zvekare nekundizvimbisa maoko. Takabva tatanga zvedu kugara naamainini ava kusvika ndazoenda ini kunobatsirwa. Ndakabva ndabatsirwa mwana wangu musikana, asi mwana uyu mukoma chakandivhundutsa ndechekuti ainge akaremara, ainge asina maoko, apa makumbo ake ainge akabhenda akaremara zvekare. Izvo zvakasakisa kuti ndinge ndichizvituka uye kushora naMwari kuti why Mwari vainge vasarudza kundirova neshamu inorwadza kudaro, why Mwari vainge vadaro, uye why vainge vasarudza inini of all the people. Murume wangu ndiye munhu umwe chete akamira neni achindisimbisawo kuti zvinhu izvi zvinowanikwawo mukurarama. Hakuna anoshuvira kuti ange achizvara mwana chirema, but zvinongoitika ende hapana paungazviramba. But inini mukoma ndainge ndichitadza kuzvigamuchira, nekuti ndainge ndichingoramba ndongoshora Mwari kuti why Mwari mandiitirawo utsinye hwakadai. But sezvisinei takazongosvikawo pakuzvigamuchira. Mwana wangu akakura achitova munhu ainge akachangamuka. Akazoti asvika pa6 months apa ndainge ndava kukwanisa kumusiyawo nababa vake oro kuenda naye kana ndichienda padhuze. So musi uyu kwainge kuine misangano iyi yematongerwo enyika yemadzimai. Ndo pandakafunga zvangu kuti ndinge ndichienda, asi ndakasarudza kuenda musi wacho iwoyo ndisina mwana, nekuti chimiro chainge chiine mwana ndaiona kuti zvainge zvisingangoiti kuti ndinge ndichingogara ndichienda naye paruzhinji, nekuti vanhu vose vanenge vongomutarira mwana uyu. So ndaiona kuti ainge achiri mudikisa pakuenda paruzhinji, nekuti iyewo ainge asingatonzwisisewo condition yake. Zvino aizozama kuti ange achiita zvimwewo zvaainge asingazokwanisi kuita, izvo zvaizokonzeresa kuti ndinge ndichipindwa nekakunyara mukati. Munongozivawo kuti mwana wako kana aine disability, iwewe nemurume munokwanisa kusvika pakuzvigamuchira, but vamwe havakwanisi kuti vange vachizvigamuchira izvozvo. Ndakabva ndageza zvangu ndokubva ndaenda ndikasiya ndarayiridzira mainini kuti vange vachizotarisawo mwana wangu. Ndakaenda zvangu asi handina kumbonogarisa. Ndakabva ndadzoka ndichiitira mwana wangu. Ndakarohwa nehana pandakasvika pagedhi ndichiona mainini vainge vakabata kanight dress kavainge vainako vachikaradzirwa panze nemurume wangu. Ndakabva ndamhanya ndichienda kuya kuti ndinonyanya kunzwisisa kuti chii chainge chanetsa. Ndakati ndichisvika po ndipo pakaregedzwa mainini ndokunowira uko.
murume wangu akabva anditsanangurira iye kuti mainini vainge vapindira murume wangu murumu maainge avete nemwana ndokusvikotambira murume wangu vachiita zviya zvekuzunza chiuno chavo vachida kuti iye murume wangu ange achirara navo. Ndizvo zvainge zvasakisa kuti vatange kundundurudzana kudaro, ivo vachiti bamukuru ngatitambei chikudo. Ndakabva ndanzwa sendinotsva ndichinzwa zvakadai, asi handina kana chandakakwanisa kuti ndinge ndichiita. Ndakapererwa mukoma. Murume wangu ndipo paakabva ati iye ainge afunga kuti amainini zvavo vange vachidzokera zvavo kumba, asi inini ndakabva ndati ngavambomira, takazosara zvedu, asi amainini vainge vongoswera vakazvivharira mumba. Ndakabva ndazobika zvemanheru ndokudya paya. Takati tava kuda kuenda kunorara, ndipo pakangosvika mumwe musikana achiti iye aikumbirawo pekurara, asi musikana uyu ainge akashonga kushonga kwainge kuchityisa. Ainge akapfeka zvepfeko zviya zvemashavi zviya zvekuti zvakasvika pakundivhundutsa mukomanashi, because ainge aine machira aya akaita matema. Mukoma kwava kunditi ndiri kutsvakawo pekurara kwacho kwandiri kuda kuti ndinge ndichienda kure apa. Mukoma ndakabva ndapindwawo nemweya wekumunzwira tsitsi musikana uyu, ndokubva ndangoti it is fine, unokwanisa hako kurara. Mukoma musikana uyu ndakamupa pekurara, kwava kuma1 ndakapepuka kuti ndinge ndichimboyamwisa mwana, ndokuwana kuti mwana painge pasisina. Ndakambofunga kuti zvimwe kuda mwana wangu uyu ainge atorwa nadhedhi vake, asi vakabva vati ivo vainge vasina kana kumbomutora. Vakatovhundukawo mukomanashi kuti ko mwana ainge aripi. Ndakabva ndatanga kuchema paya ndichiti ko mwana aripi, mwana mumba mainge musina. Ndakabva ndafamba ndoenda kurumu yatainge tapa muyenzi kuti ange achirara murumu muya, but takati tasvika kurumu kuya ndakabva ndaona kuti mwana wangu ainge asipo. Ndakabva ndadzokera ndokubva ndanoudza dhedhi vake kuti mwana ndainge ndisina kumuona kurumu uko kwatainge tapa muyenzi kuti ange achivatamo. Apa munhu watainge tabatsira tainge tisingazivi kana chiro nekwaanobva. Takazoti kwava kuma5 dzemakuseni mukoma, ndo pakabva pazouya umwe mukomana uyo ainge achishanda panext door. Mukomana uyu iye akanditi akanzwa mhere mukoma yainge ichiridzwa nemwana, nekuti iye paainge achigara ainge akapiwa pekugara pedo nemunda kuitira kuti apote achirindira makudo, but kwainge kuri kudhuze nekumakuva epamusha apo painge pachishanda mukomana uyu ainge auya kuzotizivisa kuti ainge anzwa mwana wedu achichema. Iye mukoma akatotya kuti ange achitiudza kuti mwana uyu waainge anzwa achichema ainge amunzwa kupi achichema. Ndokubva angoti nditeverei, ndinotya kana kutaura kuti ndanzwa mwana wenyu achichema aripi. Mukoma takabva tabuda paya tichimhanya, ndokubva mukomana uya azotinongedzera kumakuva, ende akati anongedzera kumakuva epamusha apo paainge achishanda achiita zvekufudza mombe, ndopatakabva tanzwa mwana achiridza mhere. Mukomanashi takati tasvika kuya wanikwe mukoma, mwana wangu ainge akatogara pamusoro perimwe guva apa ainge achitotamba zvake, but airakidza kuti chaipota chichimuchemedza chainge chiri chando, nekuti muviri wake wainge wakaita kufriza. Chakandinetsa ndechekuti hembe idzo dzemwana wangu dzandainge ndarara ndakamupfekedza dzainge dzisisiridzo, ainge apfeka dzimwe hembe mukoma dzainge dzakatosiyana. Zvino takazoti tatora mwana paya todzoka naye. Musikana uyu mukoma ndakabva ndasvika ndikabva ndaona kuti musikana uyo ainge watainge tapa pekurara, takasvika tikabva taona kuti munhu mumba ainge asisimo, nekuda kwekuti dhoo rainge rakatoshama mukoma. Musikana uyu takazama kuti tinge tichimutsvaka, takafamba tichadanidzira vavakidzani vose tichivaudza kuti painge paine munhu uyo
watainge tapa pekuvata, but munhu uyu pane zvainge zvaitika, saka munhu uyu tazomutsvaka hatisi kumuona. Varume vakamuka mukoma, vanhu vakabva vatanga kutenderera vachimutsvaka musikana uyu. Anoratidza kuti akatobuda murumu umu zvakanaka-naka ndokubva atotanga kutofamba, but iye haana kushandisa gedhi manje, akabva anopoya nepawaya. Tainyatsokuteedzera mafootsteps ake. Zvino takazoti tapota kuseri kwewaya ndokubva vanhu vatanga kuti zvinoratidza kuti angogumira pano uyu, nekuti kubva apa panoratidza kuti painge pofamba kitsi. Mukoma vanhu vakazoti vocherechedza, vanhu vakati imi muri kureva kuti kitsi iyi ndo ingasiya matsimba akadai. Mukoma matsimba acho painge pachiita sekunge painge pafamba shumba. Takatevedza matsimba aya ndokubva tanosvika parukova. Kubva ipapo matsimba awa akabva azongodisapia. Hatina kana kukwanisa kuzoziva kuti musikana uyu akazofamba nepi uye achienda kupi. Chakanyanya kundirwadza panyaya iyi ndechekuti iye munin'ina wangu, mutwini wangu, akatoramba zvake avete. Kubva ipapo patakadanwa nemukomana uya wemombe ndichiridza mhere ndichiti mwana wangu, but iye akaramba avete. Mukoma vanhu vakauya vakaita noise pamba, vanhu vachitsvaka munhu uyu, but iye akaramba zvake avete, akatozvikira. Akazoti paya mukoma zuva parainge ratobuda, vanhu pavainge vapararira, then iye ndo patakabva tazonzwa manje okiinura dhoo otobuda zvake mukoma, achitoratidza kuti ainge akabatwa nehope. Murume wangu ndo paakazondikwenya mushure mekunge mainini ava vauya vagara padhuze nepabhenji apo patainge tigere. Vava kutanga kubvunza kuti ko chii chainge chichiitika, nekuti ndakabva murume wangu paakandikwenya achindiratidza, ndakabva ndaona kuti makumbo amainini vangu ainge akazara shena mukoma, chirakidza kuti munhu uyu kwacho kwaainge aenda kwainge kuri kure. Mukoma mupimbira uyu wainge wakaita kushenuruka zviya zvekurakidza kuti munhu uyu kauyu arara usiku hwose achingofamba. Vakabvunza zvimubvunzo nhando amainini zvekutoti zvainge zvichisvota. Vapedza kudaro mukoma ndokubva vaenda vakanogeza, vakabva vatotora chisecho chavo, vakabva vati vainge vambofunga vana muchembere, ndo pavakabva vazoenda kumba. Twin sister yangu iyi mukoma yakangoti ichingonosvikawo kumba, isuwo tainge tofamba, but mukufamba umu manje tainge tichingonzi twin sister yako pane zvainoziva. Ndaingonongedzerwa ini, taiti tikafamba mudzin'anga kana kuti mumaprofita, ndaingonongedzerwa ini ndobva ndanzi twin sister yako iwe ndo yakapetanisana mwana uyu kuti ange achiita chirema, ainge achida kuti iwewe unge uchizorambwa nemurume. Kana akareurura mwana uyu anokwanisa kuita right. Mukoma nehasha ndakabva ndazofonera twin sister yangu ndikati ko iwe wai uchindiitira godo. Mukoma ndakafonera twin sister yangu tichibva pamba peimwe n'anga, ndokubva tadanwa zvekare mudare. Sekuru vaya vakabva vandipopotera vakabva vati iwe watozvikanganisira mwana wako. Murume akabva ati ko indava. Ivo vakabva vati wagara wazvingwadzira muroyi wako, nekuti zvaizvezvi anga achitokutsvaka kumhepo but asingakwanise kukuwana, ndokusaka akazokukuvadzira mwana. Ainge achida kukuvadza iwe, but now wava wamungwadza ende atova nePO box address yepaunogara kumweya uko. Mukoma takangoti tichingobuda mudare ravo sekuru ava vakangoti zvimishonga zvekuti tinge tichizongonosvika tichinogeza nazvo, but vaingodzungudza zvavo mumusoro vachirakidza kuti vainge vabhoyekana neizvo zvandainge ndaita kufonera mutwini wangu uyu ndichimutuka. Mukoma takazoti tasvika kumba paya, ndakati ndichibva kunogeza ndopandakabva ndangoona murume wangu ainge akabata musoro kudai akatarira pasi. Ndikabva ndati kochi. Kubva ipapo ndakabva ndatanga kuchema mukoma, because I knew kuti there was something that was wrong. Murume haana kana kumbogara akandipindura, saka ndakabva ndamhanya mumba umo mandainge ndasiya mwana ndichichema, because ndainge ndatoziva kuti there was something that had gone wrong. Mukoma ndakati ndichinopinda mumba kudai ndakabva ndaona mwana wangu ainge akaita kupetwa. Munoona zviya zvatinoita zvekuti
munoona zviya zvatinoita kana uchipeta hembe. Vanhu vaMwari, mishonga iriko kunze uku. Mwana wangu mukoma ndakamuona akaita kupetwa, akaitwa kadiki diki mukoma. Kunyangwe simba rekuti ndinge ndichichema ndakabva ndarishaya, ndakangokolapsa mukoma nekuti mwana wangu ainge akapetewa akasiwa ari kadiki. Apa kana kuona ainge ava kusaona, ainge aitwa bofu. Mwana ndokubva azoshayika. Pandakazomuka mushure mekunge ndadirwa mvura, ndo pandakabva ndoona vanhu vongoridza mhere vachiti uyai muone shura riri pano. Mwana wangu ndakabva ndaudzwa kuti chiraramo chainge pasisina, mwana ainge atofa zvake mukoma Nashe. Ndokufa kwakaita mwana wangu. Saka hama dzemurume zvino dzakati dzanzwa kuti izvi ndo zvakaitika, because soon after that mutumbi wemwana wakazozvigadzirisa. Mwana ndokubva aita right. Ndo chinondirwadza ichocho kuti mwana wangu ndakamuzvara ari chirema, but mukuzonofa kwake mushure mekunge ndaona akapetewa kudaro, ndokubva azotwasanuka mukoma. Akaita right kuita mwana chaiye asina kana paakamboremara. Queen sister yangu ndaifungidzira kuti ichauyawo kuzochema neni ndichiti zvimwe kuda vanhu vanomunyepera, but haana kana kumbouya mukoma. Kwakatongoya amai vangu nababa vangu vachidawo kuzonzwisisa shura iri rainge raitika. Mwana takazoti tamuviga, then hama dzemurume dzakati dzainge dzichida kufamba in secret. Hama dzemurume dzakazoti dzofamba, then nerimwe zuva hwainge hutori usiku, ndokubva ndazongoreceiva phone call yainge ichibva kuna amai inini. Ndakatoratidza murume wangu ndikati hezvo, koma inini nhasi ndopava kufunga kundifonera. Murume akabva ati iise pavoice, murume akabva ati iise paloudspeaker because vanatete vainge vachiripo pamba. Then iye munin'ina wangu uyu akabva atanga kuchema pafoni paya achiti sisi ndinokumbirawo ruregerero, kune munhu anopota achiuya kuzondirova usiku hwoga, ndiregerereiwo kani sisi. Saka ndakati iwe uri kuda kuti ndikuregerere, wakambonditadzira chiiko? Ndiudze zvawakanditadzira kuti ndinge ndichikwanisa kukuregerera. But ainge achingoti sisi hazvitauriki kani, ndiregererei bangukuru, ndiregererei kani, muri kuzvinzwawo here? Ndinozviziva kuti ndiri paloudspeaker, ndiregerereiwo kani, ndinofa. Twin sister yangu yakangonosvika pakunofa mukoma achingoti ndiregererei. Moyo wangu unorwadza mukoma nespiritual encounter iyi yandakasangana nayo. Twin sister yangu yakandinzwira godo nekuti ndainge ndabvisirwawo mari, ndainge ndawanawo murume ainge ari willing kundibvisirawo mari. Saka iyo twin sister yainge yakatarisira kuti inini ndaifanira kuti ndinge ndichizoroorwa mushure mekunge aroorwa iye, but Mwariwo vakazongosarudza kuti inini ndinge ndichiroorwa before iye, ndokubva arwadziwa. Apa ndaimuda sei mwana waamai vangu, but kunze uku mukomaka, kunze uku kune vanhu vane moyo wakashata. Munhu shuwa angada munhu kuremadza mwana wangu nekuda murume asiri wako. Zvinondirwadza. Nanhasi uno mukoma dzimwe nguva twin sister yangu iyi ndinombopota ndichirota kuhope anenge achingochema so achikumbira ruregerero. Saka takambofamba tichingobvunzira kuti kumurota kwandiri kumuita kasi ava kundimukira chipoko kani, ndikabva ndanzi kwete, iye ari kungondikumbira ruregerero nekuti uko kwaakaenda anoudzwa kuti hakuna nzvimbo nekuti uko kwaakaenda akaudzwa kuti hakuna nzvimbo yako. Saka iye mweya wake wava kungodzungaira uchishaya pekuzororera. Izvi ndo zvakaitwa netwin sister yangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndinogara ndichingoona picture vision retwin sister yangu paainge mushure mekunge ashayika. Hanzi ainge akatsemurwa shaya, face yainge yakabhenda. Zvakangoma hazvo vedu we. Ko mwana wamunenge marara muinaye, mwana uyu obva azungukaruka, mwana obva azungukaruka ava kumakuva. Naimi ndochi ichocho.
zvakangoma hazvo vedu we ndo spiritual encounter yavo iyo vahanzvadzi vedu. Iniwo spiritual encounter yangu haruno kana ndakambotaura nezvayo kuti madhoo ainge akatokiwa, but ndakazotoonekwa ndichibva kurwizi apa ndainge ndichiri mwana mudiki chaiye, kuti ndakaburitswa nepai no one knows. Ndo spiritual encounter yangu iyoyo, akawanda, but that is one of the spiritual encounter. Strange things do happen in this world.